munofarire mhuri yeZimbabwe. Ndofunga mufaro wangu kuo nemi munguva yakadai. I thank you Teachkach TV for having me Watsunga Batanat for this interview. So apa ndinoda kuudza mhuri yeZimbabwe kuti vapemberere. Asi ndisati ndapinda munyaya yangu ndoda kuti tese tingoregister kuvhota kuti maprojects atiri kuita panapa aenderere mberi. Okay, so zvatinazvo nhasi muzuva ranhasi tiri kuda kuudzai Zimbabwe kuti ndanga ndiri kuUN kunosangana mapresident, kunosangana kukangofanana nekunoitwa rad concession ikokoko handiti. So tanga tiriko takaungana isusu hedu tanga tingori ma-MP ma-constructor nipawo ndiri MP ndiri ikokoko. Saka ndakatumwa actually ndakatumwa nemaPortuguese ndo vari kundisapota kuita project yatiri kuda kuita panapa. Saka ndakatumwa kunzi ndiudze mhuri yeZimbabwe kuti we are opening another country muimwe nyika. Muno muZimbabwe toda kuvhura country ameno tichaita continent here kana kuti asi vakuru vanditi ndifanire kugadzirisa nyaya dzebhodha. Saka panapa ndo patinoda kuisa bhodha redu mudora umu. Saka from now on dora ite takutoichinja yakunzi dora zhao because vandituma maPortugal ndiri kuPortugal. Saka yacolonizwa nemaPortugal. Saka takuiti dora zhao. Saka ndo zvatichaita. Maybe bhodha redu ndapuwa masway meters asi handikwanisa hangu kumawerenga. Bhodha redu richange rakaita wide mbichana. Then what I really need to kurudzira vanhu ndezvekuti kune mbavha, kune varoi, kune maprofita, uyu mukana tikavhura nyika yedu yatakuda kuvhura because pano ndo panenge pari pabhodha takutopinda mudora zhao. Tikavhura nyika iyi watomukana kwamuri mbavha kuti mubire vanhu hamuna kana hamusati maane mbavha umu. Saka garai makadii makaregister moya futi monyoresa mazita enyu kana uri n'anga kana uri muprofita kana fambi futi anyone munhu wese is free. Hamuna hatisati ana vanhu akashata kana akanaka haasatamo. Saka munondibata ndo nhau yandangoti ndikuupdate kuti kunoku kudora yakuchinja. Viva Zimbabwe, tazobatana kuti tivhure rimwe bhodha muimwe nyika zvisati zvamboitika. Ameno tichaita continent here asi ndo urongwa uripo pari zvino. Ndatenda hangu. My thank you.